Hello. Hello baba mamka sei? Mamka sei. Tamka hedu. Kuri sei kumba? Hello. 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 Mamka sei? Network hello. Hello mamka sei? Mamka sei. Ndamka hangu ndi Eliza kuSly Media. Alright Eliza. Alright. Ndakasombozama kufona paya masikati mukati muchiri padare raMambo Njerere pamwe chete nemhuri kwaMuchechetere. Saka ndachida kunzwa kuti makasunguka here kutiudza zvakazotaurwa kana kuti judgment yakazopiwa naMambo Njerere. Judgment hapana judgment yakapiwa. Judgment yacho yakapiwa yakawiriraniwa. Yanga iri kuti vanhu vachengete mutumbi. Saka vekwadematsika kwaMvurumu vakazviramba vari kuti hazviiti because mufi ari kurwa hondo yake ari kuti vekwaMvurumu hamunditori, mukanditora munoparadza mhuri yokwenyu. Hey. Saka iye uri kuti chi uri kudei mutumbi uri kuti uri kudei? Mutumbi unoda kubhadharwa kane mapatsi awo. Pane mapatsi akashota 4 pieces amene kuti ndebvepai rurimi here ndewati neropa. Saka vekwaMvurumu manje vari kutozeza kuti tomutora asina kukwana mapatsi tomuviga sei. Saka iye ari kuti imimi mirai makadero zvinhu zvangu zvikwane kana mondichengeta. Plus hamundizivi rudzi rwangu. Matotsvaka kurudzi rwangu ndokuti mundichengete. Panobata bhokisi rangu kuti ndichengetewe munhu woukama hwangu. Saka isusu kuti titsvake voukama manje vakaita pararo kwavari hatinyatsoziva kuti vari kupi. Alright. Pane patikambotaura nempaya mukati akatsanangura kuti mukatanga mapedza zvekutsvaga mapatsi angu ndichakwanisa kukuudzai kune dzinza rangu. Saka toti kumapatsi aya ndoamisa here kuti akwanise kukuudzai kune dzinza rake? Ndizvozvo chaizvo because zvinhu zvake hazvisati zvakwana. Ende masuspect panotove nevamwe vakatobuda mazita avo nezuro namabhizinesimeni arimo mukati. Plus vasungwa vakambosungwa vari kukweko vakanga varegedzewa. Saka vakuitwa follow up kuti vabatwe vatendekane kuti ndaive nanhingi kusvika vakwana nhamba ye8. Ehe. Ndanzwa muchitsanangura kuti kune vakatozodomwa nezuro. Shamwari yake iya iri kubudirwa kana kuti ichitaura watingati pamwe mudzimu uri kutaura ndiyo zvakare here iri kubudisa mazita aya? Haisiri iyo iri kubudisa, vari kubudisa masuspect anga aisirwa mutumbi pamusha. Ndo vari kubudisa vamwe vacho. Ndofunga vari kukonfirma kuvana vavo here kana kuti vari kukonfirma pamagirosa pacho kumhuri dzenzimbo. Ndizo dzakutaura izvi dzichibudisa pachena. Okay. Vana vari kunzi ndo vane mapatsi here kana ndo vakabatsiridza mukuuraya mukomana? Vana vari kunzi ndivo vakatumwa kuuraya mukomana asi vatumwa nevanhu vane mashops here. Vane mashops ava ndewe kumaraini ikoko here kuzhombe kana kuti? Ndeve kuzhombe kuSt George. Okay. Pachitaurwa mazita imi makaziva here mhuri idzi? Mhuri yacho ndinorasika mazita because ndandisinganoti pasi. Alright. Asi vamwe vemhuri kavakanota pasi? Ya zvinge zvakuda kuti nditange ndakonfirma kuti ndiani nani vakataurwa nezuro. Alright. Asi semhuri imi mazvipira here kuti sinzi makuziva vamwe vadomwa nemweya kuti ndivo vane chekuita pakufa kwaMunyaradzi, kuti imimi semhuri miende ikoko munonzwisisa kuti zvakafamba sei, vataurawo divi ravo? Kuti tigare navo pasi tiri tega hazvitoiti. Takagara pasi nezuro nemadzishe vakatisanganisa tikataurirana pakabuda muono iwoyo wemazita. Right, apa hapana mapatsi aka ari kuchema kuti abudiswe pachena. Kana mapurisa akaita follow up akasunga vanhu vacho tonzwa kuti vabudisa here mapatsi avainawo. Kana vasina kubudisa mapatsi isu hatina kana burial ratinoita because hatingavigi munhu achichema mapatsi ake akashota. Okay. Vamwe vari kutsanangura muchivanhu vari kuti ivo madii machifushira imba yamakanga macherera Munyaradzi kuti azorodzwe, zvimwe vanhu vacho vakauraya vangakwanise kuzoita chivanhu ipapo. Izo go ahead inenge yakubva kumadzishe manje kuti tofutira here musati musina munhu.
then tomirira kuzochera mumwe musha go ahead inobva kumadzishe. Okay. Mashoko amambo akanga akamira sei matarisana nemhuri yekwaMuchechetere? Mashoko emadzimambo anga achisimbisa vekwana Muchechetere kuti ngavave pasi pevanhu vakaponderwa mhuri vaite zviri kudiwa. Madzimambo ese akawirira naizvozvo kuti ngavaite zvinodiwa vakaponderwa munhu. And again mapurisa ngavaite follow up yekuteverera mazita avo ataurwa panapa. Okay, saka handiti mapurisa akanga aripo zvakare, makatisanangura kuti pachange paine mapurisa madzishe pamwe chete nemhuri iyi. Mapurisa achinzwa kuti vaende kunoita follow up vakati chii? Mapurisa akatenda kuita basa racho irero. Singazivi pazuva ranhasi namangwana kuti vanenge vabate chii. Okay. Kumochari paya takambotaura nezuro zvichinzi izvo chitunha chiri kunetsa zvakare chiri kuwanikwa chiri pasi. Pane here iko zvino chimwe chati chabuda kuti ndo zviri kuitika kumukomana? Aiwa, pazuva ranhasi handina zvandagamuchira, asi tange tichifanira kuinda ikoko namambo. Isu tikaramba tikati hatikwanisi kuindako because ane zvaari kuchema kuti zvikwane. Saka mambo vati vachanotarirawo ikoko kumochari vachibvunza vanochengeta mochari kuti vangabate chii chavari kuti chiri kushupa. Okay. Imimi semhuri makasununguka here kuti kune vanoita zvechivanhu vakwanise kupinda mumusha vachenese musha, kungadai kuine vamwe vanhu vangadai vachiisa zvakaipa nekuda kutsipika kana kuvhara mweya wamunyaradzi? Makasununguka here semhuri? Takasununguka, asi chinozonetsa manje vechivanhu vamwe vanenge vachida kubhadharwa zvinorema. Isusu tisina sofa pari izvozvi zvine nyaya yemukomana uyu. Tine mari dzatakabudisa dzinosvika kuma700 kusvika pari zvino. Saka kuti tizowana yekubhadhara chivanhu, chivanhu chinoitwa kana kwatiri tinoitawo chivanhu, asi hatiiti chivanhu chekuchenesa. Tinongoitawo chivanhu chekutaurira vadzimi vedu nokudini. But kuti tizotora n'anga notishandira basa racho inokwanisa kuchaja mari yakawandisa kana kutora mombe dzakawandisa isi tisina mumatanga. Okay. Kunogona kuine munhu iko zvino ari kufollowa kana kuti kuteedzera nyaya yamunyaradzi iyi achiita zvechivanhu, anoti aiwa inini ndakasununguka kuti ndibatsire mhuri yekwamvurumu pamwe chete nemhuri yekwaMuchechetere. Munokwanisa here imimi kuzobvuma kuti aiwa ngatishandei pamwe chete nemhuri yekwaMuchechetere? Ndiri kuzviwa zvamuri kutaura, but network iri kuda kukatakata. Izvo hazina chinovhara. Kana pane anokwanisa kuuya wotibetserawo kana kuti uonesa kuti itai izvi neizvi neizvi kuti muchene zvirambe zvakatsimbirira kudivi irero rakamponda. Okay. Aiwa, tinotenda baba. Makagutsikana zvenyu nemashoko amambo. Hello? Handichakuwi, ndofunga network iri kunetsa. Network. Makundinzwa here ko zvino? Hello? Hello, makundinzwa? Hello? Hello, baba mukundinzwa here? Ndakunzwa zvino. Okay, ndanga ndichiti tichipendera kudai. Imimi semhuri Hello? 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 Network. Network. Hello? Hello? Hello, makundinzwa here? Ndakunzwa shoma but zviri kugagasa. Iri kuenda network yacho. Okay, ndanga ndichida kubvunza kuti imimi semhuri makatenda here nekubatanidzwa kwamakaitwa namambo Njelele? Hello? Hello, makundinzwa here baba? Ndakunzwa. Okay, ndanga ndichiti imimi semhuri makatenda here kubatanidzwa kwamakaitwa nemhuri yekwaMuchechetere namambo Njelele? Takatenda but hatina kunyatsogutsikana. Takatenda but tichada kutendeseka kana mapurisa abata vanhu ava. Avabata sezvo vakaudzwa nemadzishe kuti ngavateverere vanhu ava vasunge. Ndo patinozosununguka zvakanyanya kunaka. Aiwa, tinotenda baba. Maita basa. Network iri kuramba Alright, maita basa baba, ndanzwa zvamataura. Tinotenda. Hello? Hello baba, ndazvinzwa zvamataura. Hello?
Hello. Makundinzwa here? Hello. Hello. Mukundinzwa here baba? Ndisi kunyatsonzwa. Hamusi kunyatsonzwa? Ya, ndakunzwa yezvi. Alright, tati maita basa nekutipa update kuti iko zvino nyaya munyaradzi yave papi nekusangana kwamakaita naMambo Njelele neZuro muchiwadzaniswa semhuri mbiri. Aiwa, nesi tinozvitendawo. Okay. Kutaura kwatanga tichiita nasekuru vanova ivo vamunyaradzi mukomana akatisiya wekuzhombe East uko panyaya yake kuti iko zvino nyaya yacho yava papi. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Tiri pano paSly Media TV. Rambai muchitifollowa, muchilike tichikupai maupdates kuti iko zvino nyaya yemukomana yava papi. Maita basa baba.